Madokachere tauya nadzo nhau dzozuva ranyasi, zuva rochishanu mumwedzi uno wachikumi, potiri kuerenga makore 3 kubva mhondoro yozvemabhuku, mhondoro yaidiwa nowanhu Alex Tawanda Magaisa kubva ipo atisiya. Mweya wache urambe wakazorora murugare. Munoudza nyasi wozera wagopa chenjedzo kuti wakomana gorekai kufurirana kuti kwai toda kutengesa peturu nomazigi nokuti inobva yatanda kusaika. Takagara tazvireketa izvi, takagara tichiziva koka hwendo hwacho tagara chindotenderedziwa pazvinhu zvibodzizvo. Saka takazviona kare zvikandoitika izvozvi kuti yautengesiwa nomazigi, aiwa motoziva kuti yakutandapo kare kusaika. Mhanduwe rekai tirambe tichiringa kuti vanopedza sei zvavari kureketazvo. Tikundofira kuti zvireke kuramba zvindodhura mhani, zvichipewo kuitira kuti wanhu upenyu hureruke. Wamnangarwa nyasi wanga wari kuJiopomona kwagonzi nahopoero ngwao njao iyi Jiopomona iyi njao wari kuenda koparura bhizinesi ravo nokuti ipapa Dheri Shingwaya anonza ano basa hwaanoita nokubvumirana kwaagoita nomwana waMnangarwa. Pakanyangara. Rekai tione hedu kuti zvinenge zvichikaita sei. Wari kuti iwo ipapo wakutanda manje zvawaita wakuda kuti wachitande kuchita kuti manyara atande kuparara achienda kopisiwa achibika magetsi. Kuti chokwadi chichaitika ichochi, munondoziva zvemapfeneka zvinoitiwa makore andosvika kana 10 chaiwo wachindoreketa zvinhu zvibodzizvo paribe magetsi acho anoburikapo kare. Rekai tirambe zvedu tichiona kuti vanoipedza sei. Wamnangarwa nyasi wanga waripo pakare pakuparadza mari yonyika wachienda kuti kwaindikuita kuti chiriyo kuwabi yangu wandakafunda nawo gore ra1975 idihwi usaya kuti saka Wamnangarwa wakaenda kufunda kuZambia kwacho lini, paunza pacho wakaenda kopafunda lini, nokuti ka 1975 ndo pawainzika hondo yaitsviriridza wari kuhondo. Tati tambozvimugwaba isu kuti wakayo mhanduwe unobva watoona kutoti nambera zvezvo zvatinonyepiwa zveya kuti ndo wakahondo paribe mhanduwe paribe. Ipapa unotosaya kuti saka pepa racho rokufunda rakamboisiwepi, rimboripi. Rekai tigoona anakazitapewa anoseza wokufushunura kuti wacharamba wakazvigarira chere kana kuti wachatonera kofushunura iko kuunza kwacho. Wanoziwa mari wari kuita mutambo wawo wozvokurima kureketa kuno unozikanwa sokuti ADMA, Agricultural Show. Ikoko kwai unoona wachena wanenge wakazara nowamwe wanoziwa zvourimi zvouseza nokuita zvinhu. Rekai tione. Iyo inoitiwa ichienda kovhuriwa nana Mnangarwa haiwa pachiri bari kuidaba kuwa zvino wanoendako kuMatarotsi Mhosva. Ipapa kwai inonzi Adventist Development and Relief Agency ADRA kwai yaendesa Fortune gore dema kuMatarotsi Mhosva nonyaya kuti kwai agowabira mari inoita milioni ribodzi nozviuru mazana mana 1.4 million US dollars pachirungu. Pakanyangariwa. Tatoti nanhasa mbi yedu zvacheyapuwa bheroro churu chibodzi chomadhora kuAmerika. Mari yakamora iyi itsvinu mhanduwe. Wosaya kuti chii chaizvo chaimboitika ipapo. Rekai tirambe tichiona kuti ichapera sei nyaya yacho. Tinenge tichikunyepai zvedu asi tatiribe kuzviringira kuti zvinoitika kuvanhu vanosenza kumacheche zvakadandii. Uyu Louis Matutu anga ari ndiye mumwe wanhu wakuru kuZANU-PF uyo chidiki. Kwai anokona kupinziwa mushishi kureketa kuno nokuti aribe kuenda kuDarodzi Mhosva panhau yaaifanira kuti aendere kuDarodzi Mhosva. Kuno abva atonzi iwewe takutoti tikangokuona kwautokusunga kukwechemura tokupotsera mujere. Rekai tione kuti achaiburika chere. Ipapa nyaya yachona ari kunzi agobira vanhu zvikamu zvavo zvokambani mhanduwe. Aiwa
zvozanu umbavha ndo hunoita kuvafurira idi. Regai tione kuti zvinopera sei. Kuno mumwe mufana ano makore 14 kwaya agotobvuma kuti ndakapinda mustoro maiyeka mudzimai wachiwenga ndikaenda kuwabira mafoni. Kwai mafoni akabiwayo anosvika zviuru 15 zvomari yekuAmerica. Manduwe muwandiro uyo mafoni wangu akaita kudande iyoyo waakandopinda akanyura akabva atekaira idiwi. Unobva waita kuona kuti wabi yedu regai tirambe takanyarara. Ipapa kwai zvakaitika iko kuBorodeo paAssembly Village paye. Regai tigoramba takazviringa ipapo. Amone murwira ari gurukota rinoringana zvousavirano dzimwe nyika agoburika ari kupembedza America pawakaita zvavo mutambo yavo yokurangarira kuzvitonga kwavo kuzere. Aidiwi kana mukaona vanhu vanonzi vanoda varunguka ndiwo avava ndiwo chaiwo vanoita kuita kureketa masoko asingazikanei kwaari kutandira masoko yacho kuti ari kuyaboyepi. Ari kundoreketa zvokuti vasekererewo kuAmericawo. Zvakaita kuoma chaizvo. Regai tigoona kuti zvinosvika kupi. Apa kwai hurumende iri kuti iyo tikutotsvaka mabhirioni mapfumbamwe ochikwereti ipapa kuti tikone kuti tiingidzire kubuditsa magetsi akawanda. Nokuti toda kuti tiingidzirewo zuva, toda kuti tiingidzire mhepo, toda kuti tiingidzire anoita kugayiwa nondowe nezvimwe zvakadaro zvinoora. Kwai ipapa takatoita kutsvaka mariyo kuti African Development Bank pokare noWorld Bank watipe mari yacho. Regai tigoona kuti vanenge vachizvikona chere zvinenge zviburika sei, zvinenge zvichizoperera papi. Kanzuro yochitungwiza yagoburika ikareketa kuti vakomana toda kupfika mugwagwa wokuchitungwiza kubva Mugowera kusvikira Musosondo. Kwai toda kuisa mapombi ipapo anoita kutekaidza tsvina iya. Regai tione kuti zvinosvika kupi izvi. Kana vakazvikona kuzviita zvichipera totenda yawe zvinenge zvatekaira. Pakaita kunyangariwa. Heno kwedu buja kuti zvichazoitikawo chere izvozvi. Imi pakaita kunyangariwa. Regai tirambe tichiringa hedu kuona kwazvinoenda. Ipapa kwaburika kuti kwai hurumende iri kufunga kuti inhadzire mugwagwa unoenda kuWarren Park uya paya pane denderedzwa romugwagwa riya. Ipapo kwai vari kuda kuti vaite pokare imwe binda wapinda ravakaita kuita ngera wakaita kumbudzi. Manduwe regai tigoona kuti zvichaita sei. Tinenge tichiringa tichikunyepai kana wakutanda nokutoti ipapo pachatonetsa kutoti wachaita sei kuti motika dzikone kumbomira kutekaira zvichididi. Kunenge kuchipfiwa wakomana nokugara mugwagwa. Zvinoita kurwadza. Regai tione kuti zvinenge zvichiperera kupi. Tinoramba takaringa. Kwaino hurumende tikuda kuti tiise izvezvi. Kwai tinoda kuti tiise imwe nzvimbo inogayiwa shuka kuChiredzi. Kwai inokona kuzoita kuti varimi vanosvika 500 vakone kubatsirika ipapo. Regai tizvione mhando yokuti zvichaitika chere kana kuti manyepo iwayo. Ticharamba zvedu takaringa. Apa kurwadza kunoita wabi yedu wokuZimbabwe kwakaita kunyangara. Idi takaita kuroyiwa newakapfa idi asingangwe kana tsitsi. Ipapa kwai kuno vamwe wokuZimbabwe waita basa rokutiza kuCanada. Kuno kutiwo zvikepe wanoita kuti uyai musenze muzvikepe waye. Wachadaba kuti vanhu vokuZimbabwe waburuke zvikepe kana vari kuenda kuCanada. Toramba tichiita kuita kuzvimoneredza hedu mhanduwe nomatope. Pakaita kunyangariwa chaiko. Kana iye anosunga nohodzi. Hwakaita kunyanya hweZimbabwe huu. Regai tione kuti zvichaperera kupi. Izvezvi zvinotorwadza kutoti vanokona vandori vairi kana vatatu basi wakatiza. Asi zvino hazvaita kuti munhu wese wokuZimbabwe abva hanzi arichakodzera ipapo. Pakanyangaritsa chaiko. Toringa mafuta peturu. Hwendo huno peturu yanzi yakwira nosendiri bodzi kuenda
padhora ribodzi nomasendi 50 dhiziri rikanzi raderera nomasendi 2 kuenda padhora ribodzi nomasendi 50 rikaiti goringa kuti zvinoperera kupi. Tikaringa dzirikitika pasi rese, kuZambia ndiko tiri kutandira. Edgar Chagwa Lungu apfa ano makore 63 68 pachirungu. Kwaya apfira kunyika yeSouth Africa. Kam aigwenda nepi wanenge waribe kuwaka kawo iyo zvipatara kunyika dzawo zvokutoti vanobva vaenda kohwarira kunyika dzovamwe zvakaita kuoma chaiko. Mweya wachenga uzorore hawo murugare. Aiyo Zambia inombowagwarasha wakomana watungamirawo nyika unoita kuzvisaya kuti kohoko ipapapa. Haiwa wanoita kugwarashiwa wese. Levi Mwanawasa, Frederick Chiluba, Michael Sata, Rupia Banda, haiwa wese manduwe. Ukatakata rikaiti kuona ipapa kuti zvichaperera kupiwa. Ipo kuZambia kopo kare kwai cheche yomakatolike yaramba mari yakanzi zviuru 700 zvomari yokuZambia. Zvakanzi naye hakainde ichirema mutungamiri wenyika da kupa kereke yokatolike ndiyamurike. Katolike kati kam tikuzvidaba tikuidaba mari yenyuyo garai nayo mhanduwe. Ndatoti dai kuri kwedu wari kumhanya zvinoita ana mutendi zviya nozvinoita iwo ana njovu waiwai. Wangadai wari kutoita kumhanyidzana ipapa kuti tasarira vamwe vachitoti tikuidawo. Pakaita kuoma chaiko. Tikaitione hedu pamberi pa kuti zvinenge zvisvika kupi. MuSouth Africa kwai izvezvo vanhu nadzirirai muSouth Africa mumu kuri kuuya chando chiri kuita kukwidza hamba mumuti mhanduwe. Kwai hwendo huno ukaita zvokutamba chinokugwisa nokuti chinenge chichitoita kunairira nochando mhanduwe. Kwaona zvadaro bva zoti paita kunyangariwa okuri mpopo basi ndo wanzi aiwaba wachatonhwa asi chinokona kunaya ikweyo kuribe kana nguva yekuti chinonaya ikweyo. Rikaitione kuti zvinoperera kupima. Panyaza Rusufi agoti aparura mamwe manhamba wodzimotika matsva asi wari kuti pari zvino wada wondoseenzesa kumotika dzawo dzohurumende basi. Rikaiti goramba takaringa kuti zvinoperera papi tichikunyepai kuti zvinenge zvienda nokupi chaiko. DRC vaiyarambidza nakadzitape kuti waite kuburitsa nhau dzinechekuita naJoseph Kabila wachiti kwai ari kuita basa rokutengesa nyika. Paita kunyangariwa apo. Uko Chad yabva yati zvakareketewa naTrump zviri right. Tikai isusu tibva tandobisawo mavhiza atakaisira vanhu wese wekuAmerica. Takutomirawo izvezvi kureketa kuno tichada pakana mubodzi. Tikati ndo varume vanobva vaita kumisidzana kuti iwo kandipunzirawo ndokupunzirawo tobva taita kutomisidzana ipapo. Rikaitione kuti zvinoperera kupi. Tenge chikunyepai hedu. Uku Donald Trump naElon Musk mhanduwe vari kunetsana kureketa kuno mai vari kuita kukuwana nomatope mhanduwe. Trump heno kuti zviri kutekera sei akutoti ndakubisira Elon Musk mabasa atakagomupa. Elon Musk akati zvishoma izvo iwewe uriko kwaEpstein imi zvakaita kuoma. Apa Trump ari kumira baya kuita unhu hwacho agomiti nyika dzinosvika 12 ari kudaba kuona vanhu vanobva ikweyo vachipinda muAmerica. Akabva aingidzira dzenge dziri nyika 3 dzomuAfrica. Pakaita kunyangariwa. Dande mutande rese izvi zviri kuita kufara kuti wakunetsana kagonzo nachin'ai. Rikaitione kuti zvinosvika ipi mhanduwe. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvitikaira sei. Asi kwanyasi rikaiti gumire pano isu ndini wenyu mhanduwe onawo.